Madokacherewa namanduwe hedzinoenhau dzomanhoko muzuva rogumi mwedzi wachikumi. Wakuru wehurumende wari kuvhunduka akaturikwa kawo. Manhoko yano waita mureketo wanga wakazara masoja wakati kuno makwayo kuti mauto akatora masimba pokare saka tauya kokunyepai kuti paribe zvakadaro. Patakapedzera kuona masoja akamira pamureketo zvakabva zvaitika kuti Wamugabe wakabvisiwa pachigaro kundoreketawo hedu. Imwe yemakambani odzinhare mbozha munyika Telecel yakatiziva nevanhu vanosvika zviuru 100 mwedzi yapfuura iyi. Ave makore anotosvika 6 ichingoona moto nokuti ziva nevanhu zvinova zvaitadzisa kutopfumvura. Mbuya wache Net1 ari kutokora kunyanya munyaya dzokukwikwidzana neEcocash. One Money yache yatoona vanhu vanopfuura 500 zviuru kureketa kuno. Vanhu munyika vaomerwa neupenyu zvabva zvaita kuti vareke kubhadhara chivhitivhiti chokubhadhara cheDSTV. Zviuru zvinopfuura 20 wevanhu ndizvo vakatozvirekera kubva pakutanda kwaita mupfigwa uyo wakabva wauya nokunetsawo kwemagetsi. Gurukota rezvokuburisiwa kwemasoko munyika rakati zvikoro zvayo kuzovhurwa kupera kwemwedzi wakakunguru. Paribe zvimwe takanyepiwa maererano nenguva yakataika yokufunda kuti vachagodini. Zvakatotishamisawo kuti kohoko gurukota risiro kuita kukambira kuburitsa masoko iro gurukota rezvofundo riripo. Sangano romubatanidzo wenyika dzopasi rese reUnited Nations raisawo inzwi raro munyaya yekusakoshesiwa kwekodzero dzevanhu munyika. Rati iro hurumende yava kufanira kuchera kakomba ipfire kusiya kahunhuko kokukuba vanhu nokumbunyikidza vanhu pakodzero dzavo. Heno zvikazotetekerwawo. Gurukota rozvomoto nomagetsi nopeturu Fortune Chasi akanyepa kambani yoZESA kuti ireke kuendesa Wikine Chivharo kuti dare rodzimhosva. Wikine Chivharo akabatwa neugororo nokuti akabhadharwa mari yokuwaka imba yochibika magetsi chozuwa kuGwanda, asi mariyo akandotenga hache shangu. Mariyo yaisvika mamiriyoni 5 okuAmerica. Kureketa kuno ati areketa baa kuti sei agodaro iye Fortune Chasiyo. Wabiti wakanyora gwaro rokuisa zvichemo zvavo kumhiri kuti hurumende ishayisiwe mari nonyika dzokunze. Izvi zviri kutevera kubiwa kwemari nokutambudziwa kwevanhu kunyangwe kubhinyiwa kwevasikana veMDC Alliance nezvimwe zvakawanda izvo zviri kuita kuti Wabiti wacheme kuti hurumende irambe yakapfanyiwa mativi ese kusvikira yarekera kahunhu kakashatako. Tolinga dzopasi rese. Nyika yeBurundi yapinda jambwa. Nyasi kwabuda masoko kuti akasarudziwa kuva mutungamiri wenyikayo ari kuhwara. Kwai iye pabvunzipo nomutauriri mukuru mudare reparamende wese wari kupepiwa kureketa kuno. Heno chinyi chawagara matunduru asi kwakamira zvakanaka baa. Vanhu vanoropa romhando yeO pasi rese kwai wari pakanaka pakuti vanogona kutadza kutatapurirwa chirwere chodzihwa mupengo. Mhando yeropari yagara inowanika baa nyore pasi rese. Izvi zvabva zvandoita kuti vanhu vave pakanaka. Vanhu vakaongororwa vanosvika zviuru 450. Nigeria noCameroon dzakabhadhara mamiriyoni 6 omari yokuAmerica kusangano ropasi rese reUnited Nations kuti vanyorerwe muganhu. Pagara paino kadaka panyikadzi panyaya yomuganhu uri mudhuze nedhamu reChad. Izvi zvabva zvatisvitsa kumagumo kwenhau dzanyasi. Toringana mangwana vana Mhanduwe. Ndini wenyu Mhanduwe wenhau.